Musoro wanga akadimbwa nomunomu. Anga asina mutsipa chimusoro uyu ukadimbwa. Wadimbwa kuda paside apa akatemiwa. Twasvika mapurisa zvanzi ndiye here munhu uyu? Takati ndiye. Ndokuona kwandakaita Grace Isayura wangu zvakandishungudza nanhasi zvakandibata. Ndiri sahwirawo pano. Ndozvandakaona Ari kuuya kubva kurufu mwanangu makuseni ndikati gire uya uone zvaitiwa ona zvaita munhu hapasi chii imba iyi hanzi haa manje ndozviita sei regai tichienda koudza mapurisa taenda koudza mapurisa apa and ndiyo vauya neakadzi acho nevamwewo vazukuru vakona kuti ko chii zvikanzi orit ngatichiitai kuti munhu ka tichimubata kuchimuita zvekuita sei zvekuti timunyengetedze timupa sadza odya obatsiwa nevanhu vemaneighborhood aende naye orit obva asimuka obva wazoenda uku waenda uku manje kwamambo kwanga waenda mangwana kusvika kuye zvikanzi bvafona ndiri kuuya ikoko kuuya ikoko hakuna chakanaka chafa iwe nemwana wako zvese uchaona zvichaita ikoko ah, chii eh, vatora ubva wauya kurarama kwobva kwauya eh, munhu Akauya nezvinhu zvemwana wangu bva anosenza nanenge nemwana wangu nezvinhu kanzi takurai zvinhu izvi murenda ndobva auya nazvo bva zvatika saka munhu wanga achitamba ona matv awo saka manje kuuya kuuya bva auya gogogo mumba nama kwangu hapana zvandiri kunzwa zvikanzi ndiani zvikanzi ndini baba ajunior baba ajunior kuti saka uri kudei zvikanzi ndiri kuda mapiritsi angu nebhegi rangu zvikanzi bhegi rako handina kukupa here zvikanzi haa zvekutaura izvozvo ndikutoda zvinhu zvangu and amai vangu akafunga kuti semunhu andinotaura naye hapana chaanondiita Ubude officer vauya kubva vaenda uko ndo mabasa yakaitwa mwana wangu vasvika kuya hapana ari kunzwa hapana ari kuita sei plus iye murume wakanga adariko vanga vachitarisa matv vonzo kuperekedza vanzi munodaro anodemo kana kuti akaona kuti Ndikutaura handimuzive mukwasha handimbomuzive kana chiso chacho handimuzive handimbomuzive ndinozive ndinoona mine mei ndazvona ubva musoro agwata musoro aenda ini ndinonamata baba ndagara tata 2 days ndinogona musoro chokwadi vanhu vakatendera vakashaya musoro ndakadai akaya mwana wangu akandipfeka akati amai mukusvika paoneka mupini ndokwandiri fambai makadai makaizi makadai ndakabuda kudai mumba muzere vanhu vakati Kuchina imi ndikati ah, ah, munhu haasi kurefu munhu ndaudzwa kuti fambai makadai apo ndakatuma ndakatuma sahira wake uyu nemwana wake musikana ndikati endai kupi endai makadai makadai Wo makaita wekurota kuhope vakauya kuhope kwenyu. Ndakaoneswa office ndopasvika bvaona bvatarisa vana bvaona uya vachimhanya tichagona kutaura kwose zvishuwa zvimataura chokwadi musoro tauona uri papa ndo maonero andikaita office mwana wangu akashupika Eh, usiku uhu pane zvimwe zvamakange manzwa here kuti pane chatekanzwa eh. hapana chatekanzwa hapana ina handigoni kufamba. Saka musoro uyu makazowana papi? Ndakaudzwa pachena kuti ari mutoilet toilet ipapo pano pano panoitwa chechi apo pakaita matoilet vakaita three matoilet saka ipapo ndopavakazoona vakatarisa so toilet imwe ndokuona hapana ndokuona imwe ndokuona hapana yechithree yacho ndoyavakazo Zvanga zvava nemazuva mangani kubva pashaya mushakabvu? Mungandibatsire vanhu. Oh. Saka zvazviri iko zvino nyaya yava papi eh, vemutemo vari kuti chii mapurisa? Oh, mutemo manje ndokusaka ndichitotaura wakauya umu ma, ma TC ndikavati imimi tsvagai munhu mumuwane nekuti toziva mutemo unoti kana zvanetsa zvatsviriridza vanotsviriridza hama dzacho kuti tiri kuda kuziva kuti munhu wenyu ari kupi munhu wacho tiri kuda kuziva kuti ari papi wachirowa vanhu kuti zvishuwa sisaigara kurwara ari kubhuredeni Taikaona dzimwe nyaya dzekuti munhu anenge azobudisa kuti munhu ari papa nokuti vanhu waya wanenge wakutya kuti ini handingarohwe mahara munhu wandikaona nozuva. Ndizvozvo. Munozviziva? Ndizvozvo. Zvinofanira kuti zviite saizvozvo ndozvatiri kuda izvozvo. Saka pazvikazodaro manje ndikusiidza ndopakazotorwa wari kusvika vana vangu kwavanga vaenda mapurisa ari kusvikawo oh. ndokubva vaenda kotora musoro vana vangu ndokuenda vari eight vari mumotokari ivo ndokubva vaenda kogadzirisa musoro wacho kubatanidza oh. Saka izvezvi zvatiri kutaura kudai muiti wenyaya iyi ari kuzikanwa Ehe. Murume wacho aikona kususpecta ndiye. Wo vakaponderwa mumba imomo. Eh, vakaponderwa mumba. Ndokuzvo. Ndokunenge akatemwa panapa. Maonero avakaita akatemwa panapa. Atemwa panapa ndokudonha. Handiti adonha kuda anofa ndokuzviwa manje ndokuenda kutema muchekera musoro. Vakamuchekera munhu. Munhu. Okay. Nomutsipa wake aenda zvakanaka. Ha, vemunharaunda vari kutiwo chii? Vakuru venzvimbo masabhuku wemunharaunda vari kutotaura kuti munhu uyu nokuti imbavha izvino zvekuti ndingada kutaurira ofisa akabambudza apa pano asisagari zvakanaka noamuwana pano muneighborhood akabiya mbudzi four ndokuzoita upapa akabiya futi ndokuzoti uku kwese kwese vanhu wapopesa apo akabiwa aigara mugomo umo kwese uku anzi akaba ai anga achigara musango ka vanhu vabika zvimbodo vakubikira vanhu vechikoro kuzokudubura konamo mumwe akasvika achitora mafuta mumwe akatora chii oh. saka anga akaita kugara musango Hey. Asi maimuziva here kuti anobva kupi ndewekupi ano akakurira kupi zita rake ndiyani? Eh, anomuziva kandi Devi kani anonzi Devi muku anga anga achida anotiwa nomwana ane chimwana chakadai ano chimwana chakadai okay. Okay. Asi ndiwe munharaunda muno? Aiyo ndokunyamasota. Okay. Eh. Ndomunharaunda macho. Alright. Eh, tine urombo nenyaya yakaoma kudai. Ndiri kuti samama eh, sine mhuri mm. marongei nenyaya iyi nekuti munhu haangaungaraiwe sembudzi kana sehuku. Oh, maita zvakanaka office. Wana wangu pari zvino avapo. Wari musango. Awapo. Handinyore inini kuti mwana wangu ave apfeke ini. Ati mukuzviona? Ndizvozvo. Handinyore. Manzwa shona ndataura? Eh, ndainzwa. Ndakutaura chaizvo chaizvo manje. Ndikutaura chokwadi chokuti wana wangu apa kubvira iyezvi kana sadza havarizive kana izvozvi navapo pano. Wakasvika panapa ka unotonyatsoziva kuti ya pano asi ikutirwadza kana wese wese wenharaunda uno wari kurwadziwa wari kurwadziwa nomwana iye anga ari murume pachake anga asingazive chinonzi Chii kana kupfirira kwaipfirira rese basa aiita kana gejo aiita zvino wabaya inini aofisi chazoona mwana akadaro ende anga asina tsinga. Saka kuti ndichagarawo ndichaita sei? Zvishuviro zvenyu semhuri ndezvipi saamai? Zvishuviro zvenyu zvamuri kuda kuti dei izvi zvaitwa ndezvipi? Zvandiri kuda ini Yes, panyaya iyi. Ndiri kuda kuti abatwe. Abatwe. Ndizvo. Kana akasakubatwa zvinenge zvichiita amai. Ndonzi Catherine Kapunura, ndinogara kuward 6. Ndakauya kuno kochema sahwira wangu pano Gire. Ndakasvika nguva yemasikati pano, ndakabvunza amai pano tikati ko zvakafamba sei amai pano vakanditsanangurira. Ndagara nguva diki diki amai vapano akati ndarota ndanzi muende kotsvaga mwana kumene nedivi iri mukaenda divi kuri kuwa uku mozotenderana nekuchechi kweziyoni mouya kuno ikoko handisi kurefu ba ndokwandiri musoro wangu ndokwauri ikoko shuwawo amai vakatiudza seizvozvo ini sasavira takasumuka tiri vatatu ndakasumuka nasarudzai kamupariro andakabva naye kuward 6 pachifi rusambo village kamupariro ndasvika kudaro ndatenda bva pano ndaudza namaiyo na pano Ndakasumuka ndakananga nepamuuyu apa ndakasvika muroad yebhasi ndakati ndoda kutangira kupi kumasowe kunhengi kuziyoni kwandaudziva shuwa ndafamba ndasvika pachechi ndikati ndipo patawa paina gogo pai pachechi pai ndipo papa regai nditangire pano ndasvika ndakasvika patoilet yekutanga chihafu pakaita chiround chandatarisa pane chimwena chiripo Chimwena ichi ndikatarisa ndikaona musina mune mune chimuti. Chatafamba pamwe chimwena chandatarisa kapona pasina. Chataona chimwe chibreeding cho chaire chakakura kudai so eh. Asi hachishandi chocho. Takasvika ipapo chatapinda mukati. Tasvika mukati tikaona pakavharwa nedombo. Takasvika tikakuwa ne negumbo. Chandatanga kuona ropa riri pamusoro. Takati ko ropa iri ndorei? Takadongorera mukati motoilet tukaona chinhu cheblue sokuona kumukati ka tukaona nenge tsaga reblue chakati ah asi ndikuona nge musoro womunhu uri mukati umu shuwa ndakaudza abi yangu takandati 3 ndikati uyai muone zviri muno akauya mwana wacho akasvika akadongorerawo shuwa akati ah shuwa mukuona here ziso iri ndati aini ziso handisi kuriona ndikuona musoro asi musoro uyu ndiwo munhu asi chikitanga chitsaga chebrue ndakashedza uyo andikauya naye ndikati uya uonewo chitauya tadzokeredza chandati aiwa tiende kutsvaga chimuti kuti tigutsikane takaenda kotyora chimuti chedu tiri vatatu kudaro tatyora chimuti takauya takachiisa pamwena pai kugomba tikajunga tikanzwa kuti ndikanzwa kudai kuomarara ndakati iwe ndichiudza mwana wacho ndakati shuwa musoro munhu shuwa inini ipapo ndakati iwewe mwana wacho usacheme mira ndakamunyaradza shuwa usacheme regai ndiudze vanhu vakuwakirira pamakuva apa ndovaudza ana mababa chandati ana baba vanga vapedza kuvakirira vakuda kuuya kumba ndikati ana baba ndiri kukumbirawo kuti muuyowo pane zvandaonawo mutaireti mu Zvakanzi nana vamwe ana baba maonei chandati iya handisi kuziva uyai muonewo ana baba vakakwanisa kuramba chavamhanya kubata vamwe ana baba ana baba uyai muone zviri muno mutaireti shuwawo chandaudza ivowo chandamhanya kunoku kozisa ana madzimai amwe anga ari kuno chandati handei muona zviri uko pamwe ndatadza kuita sei kuona Shuwawo takaenda tasvika ikoko ana baba vaya nevakadzi vavo vasongorera vakaona shuwa hanzi ashuwa munhu musoro womunhu taona tapedza ipapo taona uri musoro womunhu takauya pano chataudza vanhu chawagutsikana tikati tiendei kupi kofonera mapurisa ndakatakuwa inini nomukwasha wepano murume waIrene mwana mwana mubvanasikana wepano mukuru ndakatakuwa ndakaenda kuchomutukutuku takatenga airtime takafona takafona mapurisa maCI 10 vakati a ah, tiri kuuya saka iwe vesahwira waona woenda ikoko kogarira kupi musoro waona iwe nokuti ndiwe sahwira mukuru waona chi mutumbi wemunhu shuwa ndakauya kubva uko kumashopu ndakasvika panapa ndakapindirira ndakaenda ikokuye kutairikwa ndakaona musoro ndakasvika ndakagara asi ndakagara ndiri one ndagara ndiri one akauya muzukuru wangu akauya kuzondigaridza kozoona gogo wangu achiendawo kumba kwavo chanzi ko chii muzukuru ndakati a ah, ini ndikugarira sayo rangu Grace Ndowandikugarira wandawana musoro uri mupi mutaireti. Kanzi ko sei vanhu wakagara uko ndakati ah ini handisi kuziva. Ini ndikugarira chi savhiro rangu shuwa ndakagara. Kusvikira mapurisa yauye wakandiona ndakagarira ikoko iye musoro uye. Mapurisa akauya yasvika mapurisa wakasvika wakadongorerawo wakaonawo seizvozvo wakasvika wakapaza wakakumbira zvese paakaburitsiwa chenge chisiri chitsaga chechi chibhachi chebhuruu chibhachi ndochanga akaputikidza ipapo pamusoro wake musoro wanga akadimbwa nomunomu anga asina mutsipa chimusoro uyu wakadimbwa wadimbwa kuda pasaidi apa akatemiwa twasvika mapurisa zvanzi ndiye here munhu uyu takati ndiye ndokuona kwandakaita grace isahwira wangu zvakandishungudza nanhasi zvakandibata ndiri sahwirawo pano ndozvandakaona chakandishamisa handisati ndazviona muno pamurenza izvo ndikutodzimbawo nemwoyo nagrace ndatenda pamusoroi ini ndonzi mai hwide Gire anga ari sahwira wangu iri shamwari yangu. Musi wesandi tikaenda tese kudare achienda kudare remuzukuru wake ndopatikasvika wakasenzi kwamambo ndopatanga kupopotana nemurume wake pafoni vachishaudhana vakaita mutengo weone hour vachipopotana vachitaura nyaya yemapiritsi vakati ndikuda mapiritsi angu kana usina kundipa mapiritsi angu ndikuda kukusungisa chichi ndobva akata foni ndobva ndatanga kuzotaura naye sasahwira ndikati gire murume wako achaita mbavha yako ichakuurayisa zvikanzi ah, ndikatorambana naye kare ndikatora bhegi rake ndikaenda kopa mukoma wake kunyamasota iye akazotora bhegi kubva kunyamasota akauya akatsemura girazi rehwindo rehanzvadzi yangu akakanda bhegi pai mumba saka inini ndikarambana naye kare ndikati ezve zvekuziva here kuti vanhu vakabiwa mbudzi dzavo maraini vari kurwadziwa apa zvinenge zviri kutaurika kunzi ari kugara kupi kumba zvikanzi haasi kugara kumba kwangu sahwira ndikaita sei ndikarambana naye kare asi ndati nditaurewo hope dzandikaita sei dzandikarota ini ndikarota ndichiita kunge ndiri kumanikidziwa kupinda mune chinhu chinenge chiimba changa ndichipakiwa kuita sei asi chiimba chacho chaisina chi mahwindo ndati nditaurewo chi sahwira ndiyo aidaro iye gire sahwira wangu wandaitaura oh. naye ndobva nyaya yacho yazongotongwawo yemuzukuru wake akazokurumbidza kubuda uku ndobva auya achimhanya kunoku ini ndikazosarawo ndichiteerawo nemuzukuru wake tichiuya kupi kuno asi ndichibva kwakasenzi ndikadarika futi naye nepapi panapa ndikamuona ari pavhuranda apa akabata mutsvairo zvikanzi sahwira inini ndati uku nhasi handizi kuita sei kurara ndikuda kutsvaira mudining ndoma ndikuda kuita sei ndobva ndikuda kurara ndikati awa kana wagona kutaura izvozvo hagona uri right ndikangomusiya wakamira pavheranda apa ndobva ndaenda kumba kwangu ndikatozoshamisikawo kutonzwa makuseni kuma5 kwakutochemiwa zvinzi girauraiwa chikangoitawo chishamiso kuti chii chamboitikawo pana sahwira wangu ndizvozvo chete hope dziya dziya makabva maita sekuona kuti maybe pamwe angatorotswawo kuhope eh. Ah, no tine urombo nekushaikirwa mm. nasawira wenyu mm. Ah, zvinhu zvikatondirwadzawo eh. asi mise koni imi maimuziva here murume uyu e murume taimuziva e, nyaya yepopoterwa yemapiritsi anga ari mapiritsi ei handina kuzomubvunzawo zvangu kuti mapiritsi okay. ah, it's okay ainge ari munhu akaita sei murume uyu mm. pakugara kwavo nekufamba kwake nekudii matauriro aiita muzukuru kune muzukuru veuyu mufi vandaigara naye vachifamba munharaunda nokuti gire ndisahwira wangu inini kune murume wangu ndisahwira saka pese paaidarika murodhi murume wangu aigona kumudeedza kuti gire saka kune muzukuru wake watinogara naye uku ndiye aitombouya achinditi ah, amai hwide Kana Gire ane murume wake ahwide ngawasamuti Gire nokuti ane shanje. Ndo matsanangurira waita sei saka vanga vakutopedzisira wakutochiwa kumuti Gire Gire. Okay, eh, munhu anga ane shanje dzanga anadzo. Eh. Saka panogona kunge pakaita shanje dzezvimwe here zvinga zvamusinzi vanga vasiyana. Ipapa ndopandisiri kuzozivawo. Okay. Eh, ah, no. Tinotenda asawira. Ndine urombo nekushaikirwa naasawira uyu. Ah, zvinowanika. Inini chiitiko ichi chakandirwadza. Munin'ina wamama wangu ndiye anga aisirwa namama wangu. Pandakaudzwa kuti watemwa wauraiwa, hapana chandikakwanisa kuita. Ndikabva ndafamba bva ndasvika panapa. Ndichisvika chokwadi ndakasvika vanhu vakaungana. Pandanoratidzirwa panga pakatemerwa mama wangu, ndakasvika ndakapinzwa mumba, ndakaona chiitiko ichi chaitika. Takaswera mangwana yacho pakatsvagwa musoro, gogo wangu vakapotera Pakaenda kunotsvagwa musoro, musoro wakawanika. Inini handina hangu zvakawanda zvikaitika. Ndakarwadziwa nezvakaitika nevana vakasiirwa namama wangu. Handina zvakawanda zvekutaura. But zvakakubatai sei kutambira nyaya yakadai yerufu nenzira dzakadai? Ndakangogamuchira nokuti zvanga zvaitika kare. Panga pasisina zvokuita. Asi imimi semwana zvamunoshuvira kuti zvinge zvichiitika ndezvipi kuti nyaya iyi igadzirisike? Ini ndokumbirawo kune vepolice vatibatsirewo kutsvaga munhu akauraya mhamha wangu. Ndochikumbiro chandinacho. Dai vatibatsirawo ipapo vakatibatsirawo kutsvaga munhu kuti mhamha wangu vaonekwe vachikasika kuradziwa. Ndochete zvikandibata. E, izvezvi pakawanikwa musoro wakangotakurwa saka papamira kutarisa postmortem ndo yakamira kuti itariswe. Oh, e, akauraya ari kuzikanwa. Okay, anonzi ani murume? Anonzi ani zita? Ani? David Major. David Major. Okay. Ano, tinotenda nengo yamatipa. Inini ndiri muroora, nditete wangu wakaurayiwa. Pawakaurayiwa ndakaita zvekuudzwa nevanhu vemaraini nekuti panogara parefu. Saka ndakatoda kubatikana zvekuti kana zvese zvandanga ndichiita handina chandakada kuita. Ndakatotsvaga mudhudhudhu kuti ndikwanise kuti ndisvike panapa. Asi pandakasvika handina chandakakwanisa kubata kana kuita chimwe chinhu nokuda kuti zvakandirwadza nekuti ndivo tete vangu vandaiwirirana navo. Saka munguva iyoyo tikabva tapinda musango kunotsvaga tichiteera varume vanga vachititendera kutsvaga kuti tione kuti ndepapi pawane musoro wacho. Saka takangofamba kuzasi kwechirukwa uko tikabva taona chimupini wakaurayiswa tete. Saka ndakatora kubatikana ndikangofamba zvishomanana ndobva ndangomira bva ndatanga ndatodzoka kuno kumba. Zvekuti musi wacho kana kudya handina kubva kuseni kusvika ndirare. Saka manje ndachikumbira kuti vaporisi dai vangu vane tsitsi muchiitiko chakaita musha pamurenza kuti dai vangu tibatsirawo kuti munhu akauraya mutete wangu abatiwe asungwe. Isu hatisi ndisu tinotonga asi anotongwa nomutemo zvokuti kana kunchinzi achitongerwa rufu zviri nani kuti atongerwe rufu nokuti zvinorwadza kuuraya munhu kunge huku nokuti mutumbi wete mutumbi miri pamunhu wani saka tinotoda kubatikana nokurwadzikana kuti tarasikirwa nomugamba ratanga tichiwirirana naro mukati munzvimbo iyi izvo chete. Okay, asi muchiona munhu achiurayiwa asina musoro mazuva ano kune zvinofungidzirwa nevanhu kuti vanhu vari kuita zvekuromba zvekudii hazvina kuuya here mupfungwa dzenyu idzo? Inini handina kuuya, hazvina kuuya asi ndakangobvunza kuti ko chirudzii chakaitika mukati mamusha nokuti since muupenyu hwangu kune vanourayiwa handiti vanenge vachiurayiwa nemhosva saka ini ndinoda kuziva kuti murume wangu anga atobva kuno uko achitotaura naye musi weSaturday Sunday havana kuonana ndokuti anga aperekedza muzukuru wake kudare noMonday yacho ndinonzwa kuti munhu afa saka ndakatoda kubatikana kuti chiitiko chorudzii chinoita kuti munhu angosvika kungonzi auraiwe kunge huku zvakaisezvo nokuti huku tinoziva kuti unogona kuti kana pasvika muenzi kuti torai huku yomuuraya ko apa payanga iri huku yorudzii yokuti yakangosvika kungouraiwa Imimi murume uyu maimuziva here? Anga ari munhu akaita sei kurarama kwake kwamaiziva? Murume wacho? Murume wacho ini handina kutombobvira ndatombomuziva kana atoita mwana wake ane 2 years handina kubvira ndatombosangana naye nokuti haana kubvisa pfuma munomu kana kuti ndinomuona kuti asvike paground andisati ndazosanganidzana naye zvekuti kana akatobatwa achiuya apa handitombomuzivi kuti ndoupi. Nguva dzandiinadzo izvozvi handisi kutomboda kuti umwe munhu achagona kutora kuti mwana wamai wangu ini adonha ndichaverenga wana wangani wachanga kutarisa mukati meupenyu kuti ndizive zvanga zviripo handisi kuziva asi izvo kwandabva kubasa kwange ndabva kwakitsi atoda chisvika kosvika kuno ndava noshungu nokuwa nokunzwa mwana wamai wangu akadonhedzwa kutema nodemo mwoyo wangu ndikatokwana ndizvo zvemhofu eh, Asi ndiri kuti semhuri nyaya iyi muchiifambira mberi nekuti munhu haangoshaiki nemashaikiro akaipa kudai ekupondwa muri kufunga kuzodii semhuri? Right, mafungiro andiri ndekuti hakureva kuti kana uchinge uchigara nemunhu mumusha handiti mumwe nemumwe uri wagara nemusha mako hauzivi kureva kwaunaye mukati mubrain achikubikira sadza wachiguta iwewe pafungwa dzako hatisi kuziva sofa takutarisa kukwasha wacho Kunadzo dzangu nebrain dzangu dzandiinadzo ndakuti mwana wangu inini ndikauya nokuti benzi ngarigare nemwana wangu saka pane zvino nguva yandakushanda nayo ndakuchapa nguva munhu akaponda mwana wangu ndozvitaura zvekuti asungwe handisi kuda asi ngoonana chete kaenda mwana wangu ndokwaenda iye ayo Tinotenda asi isusu seSlime tinokurudzira kuti nyaya dzifambiswe nemazvirokwazvo tirege kuita mhirizhonga nekuti maemotions dzimwe nguva Anoita kuti tiite mhosva, tipinde mumhosva dzisiri idzo. Asi toda Baba ndinozvitenda. Eh, pamwe ndorapa panapa tokuti izvo ndikatoshungurudzika tobata kuti ndoti mwana wangu ini kwandagara nemusha atoshota. Hakusina nguva ndichagona kutaura rimwe munhu kana sure rimwe munhu ah ipopo ndikutoparamba. Ende ndoti nditori izvozvi ndosa ndauya. Aiwa. Tinotenda Mhofu. Ndinochemera mukati memoyo wangu, ndochemera kubva kunyika naMwari vari kumusoro kudenga nezviitiko zvikaitika. Jehovha kubva pazvikatangira nepazvikaperera uri kuzviziva, neiyo midzimu yedu iri kuzviziva zvakaitika nezviripo panguva dzino. Tinodzoka touya kunyika, nyika munoti kudii nazvo zviri kuitika pane ino nguva? Hatingangotarira kudai so. Kana deno zvichinzi zvichikwanisika kuna iye mufi atipewo nzira tikwanise kufamba negwara rikanaka. Kune akaita izvozvo tifamba tiri munzira yakadii yakachena, tisafambe tikaputirwa sanike seizvozvi. Ndinonzwa kushungurudzika nezvikaitika mukati mekurarama. Ndinotenda hangu, handina akawanda andingakwanisa.